vaya vanoti vanhu vakafanana, pane vaya vanoti murume nemukadzi vakafanana, hakuna ari pamusoro pemumwe. Ndoda kukuudzai kuti izvo ipfungwa yenyu, hatigone kukutorerai. Mafungiro yenyu hatigone kukutorerai. Chatogona kungokuudzai ndechekuti you are wrong. Not because tinokuvengai, not because tinokudzikisirai pasi, not because hatikudei, pamusana pekuti nyaya yamuri kunetsana pano pasi yakadhisaidwa nemusiki wedenga nepasi. And who do you think you are? Kuti kana uchinge wapedza kuita masocial sciences ako, unogara pasi wada kuita over 10 zvataurwa naMwari. Saka when you are talking of feminism, uchitaura nenyaya yekuti murume nemukadzi vangofanana, hakuna mukuru, hakuna musoro, tese takangofanana, nekuti mabasa tinoita akafanana, nekuti mari tinotambira dzakafanana. This is wrong. This is not what it is supposed to be, and it will never be like so. Why? Pamusana pekuti chatemwa naMwari hachirevhaiswe nemunhu. What people can do, ingori nyaya yekuti izvo vanogona kuve stubborn. What people can do, they can revolt. What people can do, they can complain. But in real life, it is not going to change because my maker said so. Asi kana muri kutaura nenyaya yefeminism, muchitaura nenyaya yemarights as conferred by God, as given by God, as implied by God, as it was in God's mind, I am saying then that is right. Nekuti ndoda kukuudzai, nhasi tiri muno takagara tichipindura mubvunzo uyu. Kune madzimai mese muruko, kutanga kune madzimai echidiki muchienda kune madzimai makuru. Ndoda kuti mubate chinhu ichi, ndechekuti ukaroorwa mai vako iwewe vakaroorwa nemurume anova abuse, baba vako vari wrong. Asi kana baba vako vari wrong, hazvireve kuti unonoita chigroup chekufaita varume vese sezvinonzi vave wrong, nekufaita the principle of God sezvinonzi iri wrong. Saka unofanirwa kuseparata the two when you are fighting for your rights and when you are fighting what God has ordained, when you are fighting for sustenance yesystem sezvinodiwa naMwari, and when you are fighting God's system. Therefore, pakana magara pasi maita zvinhu zvenyu, itai zvinhu zvenyu makaronga in such a way yekuti muri kurwisana nemuvengi asi hamusi kurwisana naMwari semuvengi wezvido zvenyu nemaitiro enyu. Ndofunga iyi yafa.